guys, tokuchingamidza muchirongwa chenyu chamasecret namaconfessions tanzoka zvekare tikukwazisei kamakadiniko iri sei Thursday yenyu. Ndoziva kuti kana Thursday yakusvika kudai so takusvasvavira kakuweekend happy yega yega imi kani tete makadi indakakura a very nice life vatete ndaingova mwana one zaire godo ndakaenda kuma-private school emashuwa kwete aya ari kunyuka these days. Ndakakura ndaive nebedroom yangu ine ensutu dzichanetsa vatete mazuva adzo. Ndiri kutaura zvinhu 30 years ago. Ndiri kukupai background iyi kuti muone the life that I lived. Vatete pops namama vaiva mabusiness people aitozikanwa kuBulawayo kwandakazoita secondary education yangu. Tete kuAscot kuya vabereki vangu vaiva a few black people vaive neimba hombe. Tete ndisingaverengi various properties dzaiva kuHarare. Ndakazotanga kugara kuBulawayo ndava form 1. Grade 1 yangu kusvika 7 ndakaitira kuHarare. Asi ndorangara kuti imba yataigara yakatsva. Baba vangu vakati taifanira kuchinja kwekugara. That's how we moved from Harare to Bulawayo. Tete kana dziri ndege idzi handizivi matrip atakaenda kuti mangane. Mama nadedi vaigara vachiti ndaiva murungu wavo, so ndaifanira kugara ndakafara. Chero ndazokura vatete ndaingobatwa sezvai. Pamba paive nemahelper aigara uchinjana all the times. Zvekuti pandakatanga kugona kuboila zai at 15 pakaitwa mhemberero huru. Kumba kwehama ndaisatenderwa kuenda vatete ndichinzi hama dzinoroya uye dzinorwadziwa neupenyu hwedu. Mugoona anti ndakatokura ndichibhilivha izvozvo kuti hama dzaitotivenga. Asi now that ndakura vatete ndakazoona kuti no, handizvo, ndakanyeberwa. Vatete everyday murumu mangu maiti kana ndakarara maipinda chinhu chine chimiro chemunhu asi chakaita chipfupi kunge chidhori chakasviba kuti tsva. Chinhu ichi chaipinda chosangana neni pabonde kana chapedza chobuda choenda. Vatete ndaimbozama kuti nhasi handisi kuda kurara ndione kuti zvoita sei. Dzaizongoti kana nguva dzacho dzasvika ndaibatwa nerimwe zope dzandisingagoni kutsanangura. Asi mukubatwa nehope ikoko ndainyatsoona zvaiitika. Because ndakakura ndiri only child, I was very close to my parents. Ndakavaudza zvandaisangana nazvo, vakatarisana zviya zvokukatyamadzwa vatete. Vakangoti you watch too many movies. Akakukanganisa brain. Tete ndiko kwakava kupera kwenyaya. Makore akafamba semunhu vatete. Pane cycle yelife inotariswa kuti munhu anenge anayo. Vamwe vangu started dating ini chero benzi rino tipsy kana nothing, chero chigunduru. Vamwe they are getting married ini handina kana anyone ari kubudikira kana potential boyfriend. Vamwe vakati ndi downgrade kuitira kuti ndisvikire kune mapotential. Still hapana. Ndakaudza mama my concerns. Vakati wako achauya kumhanya handiko kusvika. Takazoita umwe helper aiva wechikuru wandakazotanga kuirana naye achindidzidzisa mabasa epamba kana mama nadedi vasipo nekuti vaive vasingadi kuti ndisuke even spoon. Ndakavaudza anti zvandisangana nazvo usiku plus kushaya kana benzi zvaro rinoti psi. Anti ava vakaratidza kushushikana kukuru. Vakati ndaive nekakushinirwa kandakaitwa mukati meupenyu hwangu. Vakanditi pavanoenda kuoff ndigovabata uri musi weSunday vagondiendesawo kuchechi zvimwe pada ndingawana rubatsiro. Tete weekend yakasvika ndikatotiza driver wangu. Ipapo ndainge ndogona kudriver. Ndikati I needed time to myself. Driver wangu haana kubvunza mibvunzo yakawandisa. Ndakasvika pachechi zvinhu zvizhinji ndainge ndisingazivi. Nokuti mama and pops ndichikura vaindiudza kuti church is for lazy people. So ndakakurawo ndine mufungo iwo. Tete prophet's time yakasvika ndikatanga kuudzwa nezveupenyu hwangu. Pekutanga ndakafunga kuti anti ndivo vaiva vavaudza zvekutaura. Asi ndakazokahlamara ndava kuudzwa nezveimba yakatsva kuHarare. Nhaye dzaiva chokwadi because information iyi ndaive ndisina kumboudza munhu and mama nadedi vaisada kuti nyaya itaurwe ichinzi ine mabad memories. My own parents vaive vakandiroodza kuchikwambo. That's why vaindipa extra attention kunge poto yederere iri pamoto. Vaindiita pampa zviri extra. Professor akataura kuti imba yainge yakatsva kuHarare yaisava mistake or electrical fault kuti yainge ichitaurwa nemaparents vangu. No, professor akataura kuti baba vangu vainge vakakanganisa mhiko zvinhu zvavo zvikatsamwa zvikapisa zvazvakashandira. Cause vatete I remember vividly kuti pakatsva imba yekuHarare ndipo pandakatanga kuabuswa sexually nechinhu ichi. Vatete ndinoti abuse sekuti chinhu icho neni hatina kutenderana saka kutombunikidzwa zvekuti dai zvaibvira
ndaivhura rape case. Ndakazopiwa munamato, vakati munamato uyu waizosumudza mhepo, waikonzeresa hondo yeIran neIraq. Vakandiudza zvekuita. I was skeptical anti ndichishora kuti zvinoshanda here izvezvi, asi ndakangoti rega nditevedzere ko ndinolusei. That day chikwambo hachina kuuya kurumu kwangu. Mangwana ndakamuka, atmosphere yakachinja. Zviya zvekuitwa Precious Princess kwaiva kusisina. Dhedhe havana kutombobuda murumu mavo, vaingoti havasi kunzwa zvakanaka. Ini handina kumira kushandisa zvinhu zvandakapiwa. Ndaiva ndodzidzirawo kunamata tete. Ma-first days zvairema, but I had a problem yaida solution. Mari yaivapo, asi ndaive ndaneta because apart from mama and daddy's handouts, ndaive ndisina chinhu to my name. The house, the cars, the money, my helper, ese hapana chandaiti changu. I was tired, niko happiness yanguwo. Wiki parakanopera condition yadaddy yakanga yava worse. Handina kumira ma-prayers, ndanga ndava ne-confidence now kuti prayer actually works. Daddy vakazoita worse tete, and mama had to call his relatives dziya dzainzi dzinoroya. My father, my own father, munhu wandaiona senge my hero, vainge vakandirooresa kuchikwambo. Tete kutsvaka chikwambo kuti ini ndiite mukadzi wacho. How evil can one get? Sure your own child. Kuita mwana wako project yekutsvaka mari. Ndosaka vaita vadi kundiona ndakatsamwa naye. Mama vaingopfikura. I bashed out of the house angrily watete and realized I had nowhere to go. Ndaive ndisina option than kuenda kwa auntie vakandivhura masiso. Tete vairarama a poor life asi they were happy. Ndakangosvikochema and vakandirega ndikapedza shungu dzangu. My father, after confession yavo, havana kuzomboita 2 days vakabva vashaya. Handina kuenda kufuneral kunodii anti chero maiva imi maita sei. A month later, after rufu rwadaddy, mama went nuts tete. I mean full blown ballistic tete. Hanzi ndiri kuona zvinhu mumba. Vakatotiza imba yavo amene kuti vari kugarepi. My own mother knew tete. Sure kunyengerana nahabi wavo kundikanganisira life. From munhu ainge asingazivi shoko to a prayer warrior. Bit by bit, my life yakatanga kudzokedzana. And ndakabva ndasangana naAndre, and we are currently dating. Tete zvikafamba mushe muri kuuya kumuchato wangu next day. Na auntie, we are thick as thieves. She is my guardian angel. With my relatives, we are still reconnecting. And vaiziva mabasa baba wangu, asi vanga vasina chavaigona kuita. Currently ndiri kugara naAuntie, my guardian angel, and she treats me like her own daughter. Ndiri happy pandiri. I don't care about upfumi hwadaddy wavakasiya. Ndichashanda zvangu. Mwari ari mubatsiri wangu. Zvakaoma. Hapana chinhu chakaoma sekubva kufamily inobata mushonga iwe uri mwana. Unoshaya kuti woita sei. Nezuro takaverenga story yamadzibaba X. My inbox itonge ichaputika. Vanofona, vanotumira maemail, vanotumira mail. Munhu wese ari kuda number dzamadzibaba X. Okay. Before I give you the number yamadzibaba X, I would just want you to know kuti you're given the freedom of choice by the Lord to do zvamunoda nditi. I'm going to give you the number. Ndichaisapo. Whatever is going to happen there, zvinhu zvenyu, madhire enyu, ina handipo pa equation. Don't even mention my name handiti. Munongotaura kuti nyaya iyi makaiwana kubva kune umwe munhu wavakambobatsira madzibaba. Ina I'm not part of it. Handiti. Whatever is going to happen, madhire enyu. Zvese zvamunoita mungotsikisa madhire enyu, mundisiye madhire enyu handiti. Alright, nichakupai namba dzamadzibaba idzi. Murege kuramba movuya mondivhiringidza. Ino zvimamiziko apa ndikuzama kurekodha kudai. Mufoni neiri kurira. Tipewe namba dzamadzibaba, tipewe namba dzamadzibaba. Alright, the guy dipinde munyaya inotevera tete. Back in high school, form 1 ndiri kuboarding, I had a dream once. One of my 4 friends was driving a car. Then it flipped over. When the car flipped over, yakaita kunge yanyura muquicksand. And as we were escaping, my foot got caught somewhere mumota and I got stuck. The following morning, I woke up gumbo iroro rakashimba. And it gave me trouble ever since to this day. Pakazoyana mama kuvisit, raitorwadza vakabvunza. And I just said, ameno. But nguva yekuenda kumba, that's when I remember the dream and I told my mama about it. She strongly emphasized kuti ndinamate. So me and one of my friends decided to pray and fast. I think we were on day 3 and I was cleaning out my trunk when all of a sudden ndakatanga kuita chiveve all over my body. My ears started ringing. I don't remember what happened next, but I remember being in the hospital. And after that, manesi ainge achinditarisa
zviri weird. When my mother came, vakatondipfuura muhospital tete. Then upon asking, vakaudzwa pandanga ndiri, she broke down. Tete, in a space of a day and a half, I had become so skinny and shriveled that even the friends that came to visit were in disbelief. Mama vangu vanoti ndakaunzwa muchipatara ndichiita mafits. Upon trying to get me to birth, we discovered I could not even walk tete. From the time I'd been brought to hospital, I had not moved or gotten down from the bed. Ndakaiswa pawheelchair tete. My mother went and bathed me. Ndichigezwa kudaro, my hands started turning blue. So did my lips. I just collapsed tete, only to wake up again with machines on me and getting weird looks. Fast forward tete, my mother took me home and a lot of tests were done. In all this, my father was told, but he never lifted a finger. It was all my mother and her family. These tests were not cheap tete. After about 2 or so weeks, I was better and returned back to school. Everything went back to normal. I would get sick, hunger, but nothing too serious. Third term now, after exams, I remember feeling really weird one afternoon, only to wake up later surrounded by friends and teachers, dispensary, asking how I am. Again, I got weird looks. I had no recollection of what had happened. Ndakangomuka, got back to the dorm and prepared for the evening as usual. Takatomira tete waiting to enter the dining hall. Cars arrived. They looked familiar, but I wasn't expecting anyone, so I didn't pay much attention, only to be called to come because it was my family. Upon approaching, I noticed they all had puffed up eyes, maziso kutozvimba, and hesitation. My mother stayed behind. Her sisters the whole time kuita kunge vainditya. Sekuru vangu, my mother's father, embraced me and told me to pick my things. Zvichizotaurika zvinonzi kumba vakafonerwa vachinzi mwana afa, meaning me. I had collapsed and fitted so violently, and from what was explained, ndakapindurudza maziso and took a heavy breath. And the nurses came out and confirmed kuti munhu panga pasina, and I was out for hours. Anyway, tete, ndaenda kumba. It was decided that I would not go back to that school. Anyway, ever since then, I've suffered violent fits that leave me powerless on my right side, which is also right side gumboria rekunetsa. The doctors can't even explain it. Zvaitika, I can go for weeks ndichitadza kuzviitira zvinhu ndega. My right side will be completely useless. Takamboenda kumakomo tichinamata tete. Sometimes I would even get attacked ndiriko. One time tichinamata tiriko kumakomo, zvinonzi I manifested and became violent. Since then tete, every time I have a milestone in life that I need to proceed over zvinhu zvinobva zvasungwa. Both O and A level things were okay. Pakangosvika nyaya yekuregister mari yakatomboshaikwa tete. Hanzvadzi yababa ndivo vakazouya and registered on the very last day of registration. As if that was not enough, ndakarwara tete. I had to miss a whole half term of school. This was towards finals. I was fortunate to have teachers that were caring, to come home vachiunza notes, and friends that were caring too. Chikoro ndairova tete. I remember crying to God one day, sitting in my room on my bed, feeling defeated. The next morning, I decided I would be going to school. By that time, I was out of the wheelchair, using crutches, but ndakatodzosera kumba by break time. And my teachers assured me that I didn't need to rush myself. They would continue to bring me material ndiri kumba. I wrote my O levels tete. Against all odds, ndikapasa, proceeded to A levels. Same thing happened. This time ndakanyora mai vangu vakandimirira panze with how sick I was. She was there waiting, praying. I wrote ndikapasa zvakare. When time to go to varsity came, I wanted to go abroad, but the issue of my health withheld me from the fear that I'll be alone and worse things might happen. I settled for a local university. I fell in love with a guy. First year, we got carried away. I fell pregnant. He was in his final year and ready to settle down. Families met and arrangements were made. Then tragedy struck again. After that whole ordeal, things just shifted. Guys started being distant. He would be rude to me. You could go for days without communicating. In the end, zvakazongopera. Before meeting this guy, I had dated another serious guy, tete, very serious, but somehow zvakangopera. I was
heartbroken. Now that I really think about it, my relationships aingopera zviri abrupt, but I feel them pulling away. Wotoona kuti munhu ane kakuchinja kaita. Anyway, Tete, I then met my husband, but semunhu anga ajaira zvinhu zvinongopera, I didn't think much of it. But surprisingly, we got to the altar, Tete. But the rest, as you know, is not so pretty. I think we only had a year of bliss, Tete, but even in that year, ndakamborohwa zvekutadza kana kufamba. If you ask me why I stayed, hameno, ndanga ndiri murudo. Wanana here. And the love bombing after that incident, Tete, wotoona kuti pane narcissistic tendencies. Sure. Fast forward to attachment, Tete. I was working zvakanaka. Everything was going well. I even had an offer to come back permanently after graduating, but no, the attack started. Naingodona ndiri pabasa, Tete, and we have to be out of work for days, sometimes work from home. It was humiliating, to say the least. Even at school, these things would happen. I've lost multiple pregnancies, Tete. My now son, I almost lost my life again. I would fit, I would collapse. I had serious hypertension. I had 2 accidents, Tete. The other that left my car written off, but by the grace of God, I came out unharmed. I would pass out in the driver, something that had never happened to me before. There is wickedness in this world, and there are forces dzinotirwira way beyond our comprehension. Kunamata kunopfuudza pakawanda. One thing I know for sure is minamato yamai vangu, Tete, has brought me this far. Now that I'm a lady trying to stand in my 2 feet, Tete, zvakaoma. I apply for jobs, go for interviews, zvichitoita. When it comes to then starting the jobs, pane zvinovhiringidza. Either email inotumirwa asi haisviki. When they try to call me, my phone doesn't go through. Kusvikira vazotsvaka mumwe. This happened to me countlessly, Tete. It's been almost 4 years zvichingodaro. I don't know where to turn to now. Tete, ndiri mukadzi ane 27 from Midlands. Don't bother changing anything panyaya yangu. Ndiri dangwe, Tete, but vabereki vangu vanonzi vakasiyana. Ndine 7 months kumaTebeleland South. Mushure mekunge amai vadzoka kumusha kwavo, kunova kwandakazokurira vakazondisiya ndichigara nagogo. Dzimwe nguva gogo vaimbobuda vachienda kuimba yavo kutauni. Ndichingosarawo nevamwe vaigara pamba sefamily. Amai vanonzi vaita mapeace job vachimbouya kuzondiona kumba. So in 2004, I remember amai vangu vakazouya kuSouth Africa. Ndikava ndasara Zim, panova ndivo pakatanga mawani. Handichazivi kuti waiva mwedzi upi since ndaiva mudiki, asi ndorangara kuti hanzvadzi yamai vangu wechi7 mumba akandibata kwakurara neni muimba yeuswa, dzimba dziya dzekumamusha. So in no time pane umwe mukomana womuraini aimbouya achindisimudza achienda neni musango. Ndorangarira umwe musi paakandidya kunemgo kwangu kubva ati ndiitewo zvaainge andiita ndikabva ndaramba ndikatanga kuchema. So pana sekuru hanzvadzi yamai vakandinzwa ndichichema kwakundidana, uya mukomana ndokubva nditi mhanya uende. And hapana wandaiudza zvese izvi since muchiziva kuti life yekumamisha vanhu vanenge vari busy kungobatanidza kuti pararamike. Mind you, Tete, I was just 6 years by that time. Ndaiva munhu aigara achiita mabasa akaoma, Tete, zvekuti ndikazvifunga ndombobayika namoyo wangu. Ndakazotanga grade 1, makore akafamba ndichingorarama life iyoyo yokuita mabasa ezera rangu. Izvi zvaiitika especially kana gogo vasipo. Ndakati ndava kuzvigrade 4, mukomana uya wemuraini aiva ogara achiita senge aiita spy on me, nokuti taisangana munzira nguva zhinji. Up until one day akandiwana ndigere paruware ndakarisa mombe time dzezuva roenda kunodoka. Akabva rara paruware paya apa amai vamusango. Akabva tanga kubudisa nhengo yake achiitambisa ikabva yatombira. So ini zvakabva zvandityinza since ndaiva ndega ndikatiza. Ndichisvika kumba ndikadzingwa ndisati ndambotaura anything, zvichinzi usasvika usina mombe. Zvisinei nenyasha dzaMwari, haana musi wakakwanisa kurara neni. So fast forward, ndava around grade 7, ndaiva ndatojaira kuti hapana basa ratisingaiti. Tobva kuchikoro ndosvika ndoenda kurwizi kumvura, ndodzoka ndoenda futi kuuni. Apa zuva rinenge ratodoka ndoenda kuchibhorani. Unongoziva kuti zvikoro zvekumaruzevha zviri kadistance.
Ndaizodzoka kumvura pamwe kwava kuma past 9 apa ndiri ndega ndosvika ndotanga kuvesa moto kuti ndibike. Ipapo sekuru vaya vokundichibata chibharo vanenge vakagara. By that time he was form 4. Zvisinei, munoziva upenyu hwenherera unenge uchitoona senge zviri normal. Takangorarama zvakadaro. Apa gogo vaitombobatikana dzimwe nguva vachiti pamwe mwana wangu akafa, meaning mai vangu, vachiti since akaenda Joni 2004 havana kuzonzwa nezvavo. Ipapo yainge yava 2011. Every time gogo pavaibva pamba ndaisara ndichiona chitsvuku mufunge. Pakati pemusoro pakasvika pakusamira vhudzi nekusenga mvura. Ndakazoti ndaenda form 1, the same sekuru who raped me started again. This time vakange vave kuti uri kuita zvevakomana. Ndairohwa tete zvokuti ndakasvika pakuva munhu anozviona ari useless. Ndaingoti mukomana akandimhorosa kuchikoro ndotoziva kuti kumba manheru ndonochiona. Apa vaita haufaniri kuita mukomana because anozokubvisa umhandara. So indaive ndongorohwa kana ka4 pavhiki nokuti vakomana vaitozama kuva friendly kwandiri. Until kwazouya mumukomana aisava wemunzvimbo. Ipapo ndandava form 2 ndobva asvika akandinyenga the same month yasvika pachikoro. Ini ndakabva ndamuudza kuti handidi zvevakomana, so he didn't give up. That was 2013. So mayangu sekuru ava vaive vave repeater vava kupinda form 3, so vaigara vakandirisa pachikoro. Vanhu vakatombosvika pakuita tumakuhwa kuti vaidanana neni, but hazvina kundinetsa cause dzaisava chokwadi. So vakanga vava kundirova every day of the week vachiti uri kuita zvevakomana, but ndaive ndisati ndambodanana nemunhu. Ndakashungurudzwa. Ndakazoti ndava form 3 ndobva ndazobvuma kudanana naye only because ndaitoona kuti chandiri kuroverwa hapana. Ipapo ndange ndava ne16 years. Mukomana akafara ndobva atondiudza kuti handina chandinoita newe chaunenge usingadi, ende akanga achitorevesa. Vakazoti vazviziva kuti ndiri kuda nemukomana uya, pamba pakange pasachagariki. Zvisinei, ndakanga ndadojaira kurohwa hangu. Ndakanga makutaura pashure apa kuti amai vakazoya kumusha ndava kupinda form 1 vakabva vadzokera havo kuSouth. Ndakadana nemukomana uya achinzwa nevanhu zvaiitika kwandiri, aibva atondiudza kuti I will always comfort you. Ndakazoti ndava form 4 muna May, mukomana ndopakatanga kuti ndoda kuzokuroora what. Ini zvanga zvisimo mupfungwa dzangu zvokuti vanhu vakadanana vanofanira kuzorara vose at the end. So akabva atanga kuti ndoda kurara newe since uchiti uri virgin, I won't disappoint you. So ini zvakandinetsa kumuudza, ndakatarisana naye kwakuti ndichakuudza kana zvichiita. Ndobva ndaenda kumba. Ndakazotsvaga foni ndikasenda message yekuti I'm no longer virgin and I created a story about it. Paakandiona mangwana ndokubva andiramba achiti ndachida kuzokuroora kana wakakwana, so hazvichaiti. I was heartbroken because ndaiziva kuti ndamuudza nyaya nhema. Ini ndange ndatokangama kuti I was once raped at 6. Ndakagara zvakadaro asi kurohwa kwanga kusina hako kumira. Mukomana akazoda kutaura neni ndikaramba ndichiti wakandirwadzisa because ndaitoda kuona kana ndikwanisa kukuvimba ndokubva zvapera zvakadaro. Ndakazoti October 2015 iye kwakusangana neumwe kwakudanana naye for 1 month ndokubva andimunyikidza kwakundivharira the whole night. So kuchiedza ndakatya kuenda kumba since ndakanga ndisati ndakamborara ndisiko kumba kutanga kugara naye. That was end of November, just 3 days after final exams, the form 4. Murume akazotanga kundibvunza kuti pandakarara newe handina kuona ropa but you were claiming to be a virgin. Ndikati handizivi. Takagara maybe 4 months, murume kwakutanga kundirova hake. Ndakashungurudzwa zvokuti ndakatoona kuti kumba kwandairohwa neshamu kwaive beta. Murume akazoinda nehama dzake kunoroora ndokugara hedu, but ndakazotadza kugara naye because of abuse. Ndikasiya 2017 nokuti ndairohwa chero nedombo mumusoro. Zvisinei, ndakadzoka kumba ndokugara ndokutsvaka nhamba dzamai ndokuenda kuSouth Africa hangu nemwana. Ndasvika ikoko ndokudanana nawo neumwe munhu. Pakaita mashoko kusvika mai vataura kuti mwana wangu haroorwi, ndokungoti hazvinei. Ndakabva ndazotanga futi kugara naye ndichiti zvichachinja, but no change. Murume uyu akabva azotanga futi kundirovazve nokuita zvese zvanenge achida. Apa kana tsvakirai kuno haana kubvisa. As for father's side, ndakazongoonana navo 2 times vakabva vashaya 2019.
I came to a point yokuzvibvunza kuti ndakatanga kuita research about umandara ndobva ndawana maresults. Ndipo pandakazotanga kufungisa zvakaitika, ndipo pandakazorangarira this my early age story. Tete ndikafunga upenyu hwandakararama, vabereki vangu vari vapenyu, ndinorwadziwa. Ndaitsemuka manga ndichienda kuchikoro netsoka muna June, asi ndogona kutenda hangu Mwari kuti I managed to be alive still today. Now ndiri munhu kuti I've walked away from my mother because ndine bitterness tete. Ndiri munhu akakura handisingazivi kukosha kwangu, handitorina self esteem pandiri because of kurohwa kwandaitwa. About sekuru vangu, I don't even understand him because sometimes vanombondisa pastatus vachiti my love. Maybe vanofunga kuti handichazivi since zvakaitika ndiri mudikisa. What I have to say is, vana vasikana, I think havasi vokuchengetesa munhu. Because even akava strict say, mwana iyeye anotoabuswa. Ndiri munhu ane bitterness and I don't even feel anything about relationship because I've been hurt. Tete munoziva kunyora korwadza, asi regai ndigumire pano. Thanks kana mukazopota posta nichatevera kuma comments. Mwana akatanga kuabuswa kubva ari 6, achirohwa, achiabusiwa, achinorisa mombe. My parents, whenever a child comes and try to say something kuti go ari kuuya achimhanya kwai mombe dziri pidzokera, mwana adotira kuti pane mukomana anga achiburisa chinhu chake. I pray that we become a different generation. Manzo kumusha vatara kumusoro kuti nobody would notice is because vanhu kumusha they are busy. I come from Midlands, sekutaura kwavaita. Makuseni isu kunorimiwa kwete zvokutamba koitwa kotoni zveuko. Kunorimwa kwete zvokutamba. Makuseni kunogonzi 4 o'clock munhu usanoenda. Asi ndapona vanhu vari hard working like that. 4 o'clock kwadoedza vanhu vaenda. Ivo saramba mukamoenda kuchikoro munozvigadzirira vanhu vaenda kare. Pamunodzoka vanoenda ka vodzoka kuzodla kuma 10. Vodzokera kunosakura. Vodzoka kuma 2 kodzokegwa futi. Kumunda. Vodzoka kuma 4 kwakuchegwa mvura kwakudii zuva ravira vanhu vata kuseni same order Monday to Friday. Kana pasina kufiwa ayo hapana break. Ndosaka mambo vaizoisa chisi kuti vanhu ngavombozororawo. Brain dzakachuniwa kuti tinofanira kugara tichishanda. Hamene kama muchibva kumamisha ari different. Asi kwandobva ini koshandiwa. Brain dzakachuniwa tofanira kugara tichishanda zvekuti kungori kwai vanhu vangomuka vari pamba pasina zvavanoita. Kwaitike. It's not possible. But within that business tinoshayiwa kuona zvinhu zviri kuitika pavana vedu. Number 1. Marovego aitwa mwana kuti mwana airohwa every day. What kind of what nonsense is that? I didn't chakupai number. I think we need to talk per side. But guys, musati marova vanhu kuvarume nevakadzi vanofarira zvekugwa. Handiti nekurova vana. Regai ndimbokuudzai. Pane imwe vhesi ndakadoinyora pasi ndichatsvaka manotsi angu. Vhesi inotaura kuti hamuzivi kuti mabhonzo, imbozvifungai imi. Mabhonzo anofoma mudumbu mako une nhumbu kuti anobvepi. Unotobuda kamwana anenge ane mabhonzo. Ndiani akawaisa mabhonzo iwo mudumbu mako? Things that you cannot control. You do not know kuti mabhonzo anofomeka sei. Spinal cord, gumbo, ruoko, scalp. Zvichingobva paspem. Paspem chaipo. Rigoita bhonzo. Pane vhesi muBhaibheri rinozvitaura izvozvo. You don't know where these bones are coming from. Where do you get the audacity yekurova mwana Monday to Sunday every day? Zvisina rudo. Haidhi anyora kuzasi kuti kuchengetesa vana. Ndozviziva kuti mose muri kuona makateerera kudai makachengetesa vana. Zvinorwadza. Handizi kuti zvingaitwa sei. Bhozi dzimwe nguva macircumstances edu haabvumiri kuti tigare nevana vedu. Asi ndoda kuti mungozviziva kuti kana makachengetesa vana venyu vari kuchiona. Ende kune timu roenda kugoli riya zvamuchose mugonotolovera cholo musingafoni kumusha kuti vana vari sei. Haumuti anu right usele nomama. Hausekhayo vhele uba nomama. Hava right. 3 years later usingaendi kumusha. You don't know what's happening. Umama vele ukhona ekhaya kodwa vele she's busy. She doesn't have time to have a one-on-one with your child and know what's wrong. Mwana ntanga period. Pasina. Actually started my period. There was no one. You figure it out yourself because there's no one. But very busy. Nobody cares. Alright. But rangu rakupera ndosa kandarega kutora. Regai chendevere ngenyaya yedu yekupedzisira. Tigoona kuti todii.
Tete Makadi, I hope I found you well. Zita Nchashiti Amanda Dreamskana Nemakore 21. I'll write in Shona in English because sometimes Shona inondinetsa kunyora ndakakura kublawayo ndakarerwa nagogo wangu mai wababa wangu wakandisiya nagogo when I was just 1. Then she came to South Africa with my young sister, but takada kuenzana nesister yangu. My father was there. Asanga ari munhu wekurova madrugs, wekumwa doro, even though zvakadaro vangu ndoada cause I grew up with him. Vanga vari available havo. Gogo vangu vandaigara navo vaimbopota vachienda kuSouth kunoona murume wavo cause ndokwavaigara. Saka ndakazosara nevasikana vepamba vana vagogo vanga vati kure havo. As they were still in school, bamunini vangu, munina wababa wavo ndivo vaitoziva kuti tadyei, those kind of things. Pane rimwe zuva, I think I was just 6. Nguva iyoyo ndichitotamba hangu kunze kwegeti, pakauya mumwe murume wechikuru akandibvunza kuti mama nababa varipi. Semwana mudiki ndakati vari kuSouth. Forgot to say baba vangu vakazoenda kuSouth. Saka abva nditi vabereki vako vati ndiuye ndikutore. Ndakafara kuti ndikunoona vabereki vangu. Murume uyu akafamba neni kusvika paMakuva cause taigara kudhuze neMakuva. Saka akaenda neni ikoko, kwanga kusina munhu, ndobva atirara pasi apa. Ndikasarara anondicheka nebanga. Nekutya ndakarara. Akandirepa murume yetete. Akapedza ndobva andipa chisweet chekuti ndifambe ndichidya tete. Ndakafamba ndakadzokera kumba and no one wekumba noticed what had happened neni. I never said a word to anyone. I just continued with life semwana. Mai wangu ari kuSouth Africa vakazoti vakuda kugara neni paya. I was 12. That time handina kukura navo, so ndanga ndisina kuvajaira zvekudaro. So takakwidza basi ndokuenda kuSouth Africa paya. Ndakatanga kugara namai vangu. Vanga vakugara nemwe murume nevamwe vana. Ndikatanga kuenda kuchikoro this side. Tichienda takadaro ndobva vazosiyana nemurume avanga vainavo. Vakazomitwa nemwe murume ipapo takatanga kutambura cause vanga vane nhumbu vasingashande. Apa madays elockdown taenda kuchikoro tisina kana chekudya. Apa ndichisvika kumba ndotanga kucleana nekubika. Vamwe vana vanga vari vadiki cause ndini muhombe. Ipapa mai vangu vakazotanga kuchinja tete. Ndati vakatanga kurova. Vaindirova tete. Toti ndikakanganisa something ndairohwa kani. Vairova nechigodo like chekuti wapedza kurohwa waisara uchitumbura tunhu tunenge twasarira twapinda mberi. Till this day miri wangu une mavanga asingaiti tete. And it's a consistent reminder. Emarovera vaindita. Pane umwe musi zvakare ndakashaya pillowcase yavo yavaida hamene kuti yanga enda kopi tete. Ndakaitsvaga imba yese kusvika kuma2 chaiko. Apa mangwana ndiri kumuka kuenda kuchikoro. Wakati haurari usina kuwana pillowcase iyoyo tete. Vakazonditi rara padho apa. Kwaitonhora munongozivawo mikuku yekujoni. Chando chacho ma1. Ndakarara padho ipapo ndisina kana blanket ndiri pafloor. Waingobuda voseka vakamira padho reroom voti wati watanga here. Kwakaedza vakazozvara mwana wavo. Ipapo ndopakatanga ma1. Tete ndindaimutswa kuti gadzirira mwana mukaka. Manheru apa anenge achichema kamwana uyu. Ukashauda kunzi kasika nemukaka apa usiku. Must wake up again and go to school makuseni. Sometimes unzi katore vakuda kumborara. Ndokanyaradza usiku wese ma1 kani. Ndakarera kamunina kangu zvekuti vanhu veraini vaitofunga kuti mwana wangu cause pandiri ndopakare. Vakatanga kudana nemwe murume waenda kunogara kumba kwemurume yeye. Kana zvevhiki rese vasingadzoki kumba. Apa kune kamwana kadiki nemamwe masiblings angu. Ndaiona plani kuti tadye that age nevana. It was hard. Asi taidi sure. Taizongokumbira sugar kune vanhu ndobika zipoto reporridge toswera takagota. Dore pamba pataigara rakadona. Saka tairibvisa tosiya paside. Kana uchida kubuda wotora wodzosera futi. Uchida kuvhara risingaloki. Apa tiri tega. Ndovaudza vasingaiti chinhu. Takagara long time do rakadaro. Totenda Mwari hatina kungopindura usiku ending nemaneighbor. Ndiwo akazodaidza masocial workers. Aona kuti vana vagara voga apa do harivhare. Imika ndopa wakazouya nemurume wavo iye. Wakagadzira do. After that waona kuti tikuvatatsa kugara nemurume wavo. Mbva vati tiende kunogara nagogo mai vavo. Apa we going to school. Kwakurega chikoro kwakunogara nagogo. Taagara nagogo 1 year ndisingaendi kuchikoro. At least my siblings akawanirwa nzvimbo. So vaitoenda havo. After that murume wavo iye akazoti ndiuye ndipedze chikoro ndichigara nawo ikoko. Ndikaenda. Ndakatanga chikoro zveshuwa. Madays ekutanga aindifarira murume wavo shem. Takagara ndiye ainendesa kuchikoro nemota.
saka aindiperekedza makuseni. Umwe musi wakazoti tichienda kuchikoro wakunditi unoziva kuti kubonyura chii. I knew kuti word ravari kutaura riri wrong. I told him kuti I knew nothing about that, and he said ukasvika kuchikoro you must search word rekuti masturbation. So ndakangoti alright. After school ndakavaudza mama kuti ndozvandaudzwa nemurume, ndobva vanetsana zvenguva iyoyo, nyaya ikabva yangopera just like that. Since that hatina kuzowira nemurume wavo. Wesi mama vaisashanda, saka murume kada kutidzinga paadira taidzingwa tonzi budai imba mangu, toswera achitenderera mastreet ozoti chidzokai. It was a constant circle. Zvegara zvichiitika tete. I got depressed that time. I was around 16. I went through the darkest phase of my life. Ndakazama kucommit suicide. Katu, I was drinking zvishonga zvodirwa mumota zveblue, hoping I would die and rest my soul. I was tired tete neupenyu hwandairarama hwairwadza. Zvakaramba hazvo. I thank God for keeping me alive. So when I was 17, ndakatanga kuda nemukomana ari murume wangu to this day. Ndati ndakarohwa, waisada kana kuzvinzwa tete, wachimutuka nezvenyadzi, but akangoshingira neni. Ainditumira mari ndonotenga mapads tete, because mapads ndairivazivira kupi. Ndaipfeka masocks tete, nemarwadzo anoita masocks, ndichingoshinga. Waisabvunzwa kuti what do you use all those kind of things kani tete. Ndaizvionera kana pendi chairo, ndakaguma ndakuba mapendi mashop, because ndaipfeka ngasachaiti tete. Sometimes ototi ndivape mapendi aya ndaba. Tete anga ari ma1 kani. Mumwe musi taenda kunotenga grocery nemurume wavo. Ndakakumbira kuti vanditengere kabhaa kesipo iya inonzi Dove. That time it was just 15 rand tete. Murume wakanditi handina mari ekutambisa, apa I was having pimples on my face. Mumwe musi ndakaisa pastatus yekuti ndoda baba vangu. Murume wavo wakabva aiona akatsama kuti ndaisirei. Ndakarohwa tete. Apa mai vangu varipo, she did nothing. Vakangotarisa. Musi wacho ndakaenda ndikamwa poison makonzo. Ndobva ndangoenda mumba imomo. I woke up in the hospital. I stayed muchipatara about 2 weeks. Ndaonda kupera nedepression. Ndakazodzoka kumba. Then murume wakati hachadi kugara neni. Ndakabva ndadzingwa pamba. Ndakabhadharwa taxi kuti indiendese kwaigara nina wamai vangu. I was happy shame kubva pamba apa, because murume wewe aifunga kuti I will beg him to stay, but kana ndakafara tete kuti at least ndakubva pamba apa. I didn't finish chikoro futi pandakadzingwa namai vangu, kwakusara vachigara zvavo nemurume wavo. Ndakazotanga hangu kugara nemukomana wangu. I was 19 that time. I felt at peace. I felt loved. I felt like I belonged somewhere. Takazoita mwana wedu 1, and I'm happy tete. Now I'm working. We are both working now. Mai vangu varogara vachindiudza ma-problems avo, complaining to me about murume wavo, but she doesn't want to leave him. But vanenge vachida mari tete every time. Sometimes mwoyo wangu unorwadza kuvapa mari sure, but ndozongovapa just because she's my mother. Recently pane mari yavaida, and I said handina mari tete. It's been a month already. Havanditaudzi. Ndikavamhoresa pafoni, even kudaira I gave up. Now ndongodiwa kana vachida mari. Other than that, I'm nothing mupenyu wavo. So neni ngonyararawo. Ndingadzi ndiri wrong here, kana ndiri wrong nditsurei sure. Kana that mother and daughter bond ka ndere kumanikidzira. I just don't feel anything. Rudo rwamai andirizivini. Or maybe it's because havana kukura neni or chi amenosham. At the end of the day, I think kuti I'm alive and blessed with a baby girl. I'm praying I give a better life. Sorry nikurebesa. I was just checking if there's any other story that I left. Guys, what is wrong with us women? Story taiverenga kubva kwekutanga, mwana akagara kumba akasara nagogo, mama vakauya vachirova mwana achivatiswa pamukuku, padore mukuku kuchitonhora, kwaitsvaka pillowcase. Mwana aroda kuenda kuchikoro unotsvakiswa pillowcase kusvika kwaedza. She's never been a good mother. Vachisiya vana vachinogara neboyfriend. Now that mwana aroorwa vakuda mari, vanotaura newe kana uchida mari. Most of you guys right now, you have such relationships with parents. Ekuti parent inongokuda kana uchida mari. Pane mama relationship anorwadza. Maparents edu nemi maparents pamuchazoitawo vana venyu vanoshanda. It's nice to develop a relationship with your child. Ndoziva kuti vana baba mune muchiti mina mubaba vele amfuru mina mubaba ntotoza umntwana. Mina mubaba vele handidi kujairiko. Handiti. But do you know kuti izvozvo zvinoita kuti mwana adrift away? And should anything happen in life, as a parent, whether uri baba or umama, mwana wako haambokurangariri.
besides the fact that you are the father or the mother biologically, ukama hunopera. In as much as blood is thicker than water, sometimes they would rather be with the water than to be with a monster. Because as a parent, you would have felt the main duty of a parent is to love their children, provide for their children. To maybe true for what in doing my rights evana. My rights evana child. It is the child's right kuti mwana are protected. It is the child's right kuti mwana are safe. It is the child's right kuti mwana adye aende kuchikoro. Nasi nyaya dzacho dzokuseva vanhu vari kutumira hameno zvamboita sei ndofunga ndimwari dzose dzangouya nyaya dzekuti vana vari kuabhuswa mudzimba. Can we stop this abuse? Ndoda kukuudza yanzi mangwana ndinhasi. Ndoziva kuti one of you can be a step parent. Right now I'm talking to step parents. Ndimi vamwe vane mbiri yekuabhusa vana. Kana if you're a good step parent, then it's okay. But my step parents, I need you to know kuti mangwana ndinhasi 5 years or 10 years hazvitombotori mwana iye kazhinji vana vamuno abuse. I want you to know kazhinji vana vamuno abuse. God will help them. God will change. God will transform their lives, and God will bless those children. And mangwana kuti mudzoke muchiti tokumbirawo kumwana iye hamugoni. Unfortunately our economy haigoni kuti takaresign handi mazano ndiri pensionia ndiri kudla pension yangu. Asi kazhinji kedu vazhinji venyu muno rely on your children for everything. Ndakaona imwe semoni yanga yamukadzi wokumandara anga achiti kwai vana vazodii zvikazodii yakonzera commotion yakonzera hafoku painternet. In the end vana they've got their lives, but they are going to remember you. If you have been a good parent to them, they will remember you. Ndiri kuti ngativeyo maparents are right for our children. Mangwana ndinhasi. I'm a living testimony of mangwana ndinhasi. I know what I'm talking about. And God does not need any qualification to bless mwana. Mwana iye wamune muchiti haendi kuchikoro achagumira form 2. Her life can be there better than your own children wakaenda kuuniversity vanime masters. Because God is not limited by our human minds kuti ane masters ane PhD saka ndichamukomborera. No. God blesses those he wants to bless. Can you be good parents? 1 hour rose ndichitaura zvinhu izvozvi. Anyway, nokutenda ine kuona chirongwa kwamaita. Nhasi regai tigumire pano. It's so emotionally taxing. It's emotionally taxing. We'll see you in the next episode. Bye-bye.